Bhazi reTriangle bhazi roita tsaona mushure mekunge raita collusion yekudhumana apo netreni, izvo zvaita kuti pagofe vanhu vari kukwanisa kutsanangura kunzi 9 vamwe vakamhanyiswa kuchipatara. Kusangana kwatinoita pano paYouTube channel yenyu yeHarare Networks patinobata nhau dzakasiyana-siyana tichikuigirai zvinenge zvichiitika munharaunda makatikomberedza pamwe chete nemunyika yedu yeZimbabwe. Zuva ranhasi tauya takabata nhau yechiitiko chakaitika nezuro kuchiredzi mangwanani, uko kwakaziviswa nhau yetsaona yebhazi rekutsanangura kunzi iro Triangle bhazi rinozivikanwa kuchiredzi rinova riri bhazi rikunze rakadhumana pamwe chete netreni apo pavaiedza kuda kukurosa vachibira rimwe saidhi repanjanji. So zviri kunzi tsaona iyi yakaitika at the Mutirikwi railway crossing in Triangle chiredzi. So pabhazi iri mukutsanangurwa nevakaona chiitiko ichi vari kutaura vachiti huta yetreni yakazoridzwa yava pedyo nebhazi zvekuti huta yakazoperera pakutodhumana kwayakaita nebhazi. Ende patsaona iyi pari kutsanangurwa kunzi pakafa vanhu vanokwana kuita 9, vamwe 25 vakamhanyiswa kuchipatara. Asi pavanhu 9 apa mukuziviswa kwenhau dziri kutenderedzwa pari kuziviswa kunzi pari kusanganisira vanhu vakuru pamwe chete nevanhu vadiki. So vari kunzi vanhu vakuru vanga vari 7 nevana vadiki vari kukwana kuita 2 vakafira patsaona iyi, kwoita 25 mapassengers ayo ari kurapwa kuchipatara. So according to the National Railways of Zimbabwe, and the tragic accident occurred when a bus failed to observe a level crossing regulation and was struck by a train traveling from Triangle to the NRZ Lundi siding. NRZ Public Affair and Stakeholder Relation Manager Mr. Andrew Kunambura said the accident occurred when the driver of the bus failed to observe level crossing rule, which required driver to stop and check for oncoming train before proceeding. He added that 9 passengers in the bus died on spot. They include vanhu vakuru nevana vadiki. So meanwhile, the ZRP, Zimbabwe Republic Police, said the accident occurred at about 8:43 hours a.m. along Ambizi Road in Triangle when Makuku bus traveling from Chikombodze to Masvingo colluded with a goods train at a railway level crossing. So ndo zviri kutsanangurwa, ndo zviri kuziviswa pamusoro pechiitiko ichi. Zvinhu zviri kurwadza nekurasikirwa kwatakaitwa nevanhu vazhinji patsaona iyi. Ende pari kutsanangurwa nema-eyewitness, vanhu veruzhinji vari kutaura vachiti driver uya haana kuona kuti treni yanga ichitouya iri uko. Ende wetreniwo zviri kutsanangurwa kunzi huta haana kuiridzira ari kure, anenge akatozoona padhuze kuti iri bhazi riri padhuze, riri pakati pakukurosa. Ende ndo mufananidzo muri kuona yebhazi rarohwa padumbu paro apo pari kuratidza kuti tsaona iyi yanga yakaipisisa, itsaona iri kurwadza. Ndizo nhau dzatauya takabata pano paYouTube channel yenyu nekuigirai nhau dzakasiyana-siyana inova iri YouTube channel yeHarare Networks. Tokutendai nekutsigira kwamaita YouTube channel yedu.